nyaya yema-fresh elections yanga yakamirwa nemunhu wese nokuti pese paingotaurwa nezvesadhaki munhu wese ada kutoteerera upedza totadza kubata asi taona kuti zvinenge zvava kukama up true tichiona mastatements anotagwa nesadhaki vachiti it is impossible for Sadc to ignore crisis in Zimbabwe. Vaburitsa mashoko aya mushure taona IPU yapinda munyika yeZimbabwe yakwanisa kuidentifya ma-illegal recalls akaitwa nasengezo chabangu uyo ari kunzi aiwa munhu weZANU-PF. Saka pinda mashoko avataura ndopaya pano kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Nokuti vanonyora vachiti the pace is slow, sometimes stagnant, but Sadc will never look away from the political crisis in Zimbabwe. Many are missing that important point. Sadc received and adopted the SERIOUS report on Zimbabwe elections. It can never be swept under the carpet. It's most likely Sadc will now announce fresh elections in Zimbabwe after an urgent meeting with both disputed President Mnangagwa and his counterpart and South African President Cyril Ramaphosa. Mashoko ari kubuda muAfrica Butoral Wind. Sezvamuri kuona apo vari kuhighlighta masources avawana now idzi unotoendera mberi vachiti in Gaborone, Botswana within the next 11 days kuti pachaitwa meeting naED Mnangagwa pamwechete neSadc naPresident Ramaphosa vachiona kuti date mafresh elections richaitwa when. Muri Zimbabwe aya mashoko ari kubuda izvezvi sezvamukaona nyangwe muzimu ai matobuda nawe IPU muchiona kuti aiwa vana Jacob Mutenda vakabata vachinzi aiwa makaita ma-illegal recalls asiri pamutemo mukaburitsa vanhu ve-CCC zvisiri pamutemo muparliament. Tiudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai mucomment section medu kusangana nosubscribe kuleka chiendotena on the bell icon.